Zimbabwe game in 90 minutes azviperere ipapo ende azvipere mushe enda dzoka neupdate sekupromisa kwandaita kuti andichangoramba ndakangoshingirira asi ndikumbozama kuzvishingisa asi mumwoyo mangu ndiri kurwadziwa asi nekurwadziwa ikoko handizoshaya simba rekukuudzai kuti kana imimi muchinge masvika panapa muchiziva kuti munodedzera kuti pasi nezano PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane and you thank me later panyaya iyoyi yekutanga nekulike kuitira kuti vasvotwe. Koti yaitwa like zvandambotaura panapa pandauya kune vamboona ndichipa maupdates kubva patangira nyaya yacho ndichiti apa pari kuratidza kuti pari kudribla because these people vari kuratidza kuti pane kakuvhunduka karipo. Musi wechipiri pakaitwa koti pakambotanga pamborowa maskillful karowa indekatotaura ndikati judgment iyi yakuda kuningirina there is something chinotanga chavari kuhwandisa ipapo vachikuita kuti vatenderere yombodzi yapostpone. So today panga pane judge judgment yanga iri kudiwa ndeye bail judgment. So muchishona tiri kungotaura kana kuti muchidimbu comrade Nyoka Yemabhunu vanyimwa bail ndo nyaya yaitika ku Randburg Magistrate Court today ndo nyaya iripo bail denied. And imwe nyaya iri panapa ye extradition matter back in court 27 June iri kudiwa kuti nyaya yayo iri kudzoka mukoti. The other court case matter back in court 20 June. Asi nyaya yakuitika ndeye kuti malawyer o team unoziva kuti malawyer avazokwanise kuona munhu kana kuti kusiya munhu achienda kana kuti achizongononzi zvangoperera ipapo vasina kumiramirawo vari kutaura kuti takufunga kuti tiendese nyaya ku high court nekuti unoziva chinoitika panyaya ikanzi yakuenda ku high court ka member of magistrate court yobva yaenda ku high court vamwe vanotozopfurira votoenda vakuenda kuna Supreme Court but depends nezvakuzosiyana nema cases acho aripo. Saka high court manje iri daunzi chikuru chairi kuendera ku high court nyaya iyi kuti vaende vanokwanisa kuno nullify kana kuti vakwanise kunomisa judgment yaitwa kuna kuti kuno reverse the judgment yaitwa yekutaura kuti zvoni comrade Nyoka havasi kufanira kunge achipiwa bail. Mareasons anga akawanda anga ari kubuda imomo kuti aiwa zvinozoita ngechichi unongoziva kuti nyaya dzacho kana dzinge dzakutaurwa pane pakuti zvekuzonzi human rights machinchi but vamwewo vari kuongorora nyaya iyi vari kutaura kuti aiwaka nyaya iyi ine ugananda mukati iri papapa because chazobva chavhundusa vanhu inyaya extradiction yabva yangodzoka futi mukoti ichinzi iri kudiwa kuti inge iripo. Saka kuona kuti nyaya yacho yaita kunge diki tichitaura kana tichiona panapa but tikuona kuti nyaya yacho iri kuramba ichienderera kumberi, nyaya yacho iri kuramba ichikura ende kune vamwe maonero atinge tiri kuita nyaya iyi ndiye kuti zvoni nyaya yacho zvine kakuvhundutsira maZimbabweans zvakanyanya kunyanya vari muSouth Africa because pakaonekwa kuti pakuitika kamovement kakanyanya. Saka pakanzi aiwa zvigananda that's why zviri kunzi zvakazoinvesta a lot of money panyaya yacho iyoyi. Ende chimwe chinhu chinochisiririsawo kune mafellow Zimbos vanenge vachitaura kuti we are in solidarity with comrade Nyoka tichazoenda tichinomira na comrade Nyoka. Nyaya iri kuzorwadza muri kuenda mobva mamira na comrade Nyoka but mamwe vacho vari kutorwadziwa nekusupporta the same movement the same change vanenge vachipopotera kuti tiri kuda kuti zvizodai so vakomana itai action itai kuti zvidai so but tarisai muone the same struggle munhu yaakusangana nayo because hapana chimwe chekuti tinganyatsotaura kuti Nyoka Yemabhunu azosungirwa chakati makaona mabikirwa anga kuti kwa macharges ende nyaya dzacho maitikira dzakaitika faster nepadzava iko zvinezvi unongotanga kungoweka nyaya dzacho wotoona kuti panapa pakayepa. So ndo paana comrade Nyoka Yemabhunu hama dzadiwa vamwe mune muchinzimbe ngatibatanidzei mari tididi tinge tisupporta but I like to thank vamwewo vakakwanisa kunzwisisa because pandakakwanisa kushare madetails nezuro epaikandwa mari vamwe vaitouya kuinbox cool and can you confirm number dzawaisa pachannel dziya ndidzo here tinoda kunigirigina tula kunobatsira ndikati fonerana ine namba idzodzo ndidzo chadzo dzatanga takaisa dzanga dziri kuiswa dziri kushewa nana comrade Sarwaka vanenge vachimhanya vari pamberi panyaya yacho iyoyo. Zvizhinji zviri kuzotaurika zvizhinji zviri kuzoningina but iyi nyaya iyi tiri kumboti zvamanje pakaipa hama dzadiwa hatidi kuswera tichiswera kutendererana kana kuita sei. Tiri kutaura kuti nyaya yacho yatokora muto yakutanga kutotyisa futi because kwatakaunzwa pakutora nyaya dzeextradiction I know kuti a lot of people vanogona kuitora futi easy vongoti hawo extradiction vafunga kuti pamwe acharamba achingodzoka nyaya yekunzi hauna manhingirikeni madocuments muSouth Africa nyaya yekuningina itongori case itongone extradiction kudhara iyo ndo yega inokwanisa kukudubura munhu ichingomdzosera kunyika kwake because vanongonzi aiwa hauna bepa saka takungokudepota ndo nyaya inenge iri kungotaura kunzi aiwa tapedza newe asi takuita se takungokudzosera kunyika kwako ndo nyaya
nyaya inenge iri kunyanya kunetsa because vanhu vakawanda vada kunyazonzwisisa kuti kopa extradition muri kuita sei. Pane dzimwe nyaya dzekuti kuenda kukotika dzinenge dzakatotongwa kudhara but panozodiwa mareasons ari akasimba ari strong ekuti kuti aiwa inini hamukwanise kundiendesa because inini ndinorwa nezvigananda everyday ndikangoenda ikoko ndiri munhu wepolitics ndakazodai ndikadai like before makazoona pakubuda nyaya pachenzi aiwa mamwe mari some of the reasons dzinoita kuti tisadzokere kana kuti comrade Nyoka vasadzokere kunhingirikini vakapa pakuda mafacts ekuti aiwa anga kuti mukadzi wangu wokutanga akazouraiwa so ndikazobva ikoko ndakumhanya ndatoona kuti pakaipa. Saka nyaya dzese idzodzo dzikazotorwa dzikatariswa dzikatanga kubatanidzwa ndo zvimwe zvinhu zvakutaura alright it's fine kana wataura kuti iwo tese atingakudzosere because of this issue pane pakuda kuoneka kuti poitwa sei but nyaya dzacho zvigaranda zvikuramba zvakarova fofa saka kureva kuti panenge pakutodiwa imwe help itori serious toziva we understand kuti kune vamwe mazimbos vekuti vanenge vanyazonzwisa nyaya vamwewo makati simbei homwe because zvigaranda munoziva kana zvichinge zvanzi zvapindira zvapolisha zvabudisa mari zvabhadhara panenge pakatoipa zvinhu zvacho zvinenge zvakuitika ipapa but iko zvinezvi ndo patava hama dzadiwa vanhu vese kwakutongonamatira kuti mukomana asadhipotwa asadzoserwa because yei pakaona pakanzi adzoserwa kunzi adhipotwa adzoserwa kuZimbabwe we know the whole story sandwich kuiswa pakati pechingwa chaiko vomusanganisa voita zvavanoda naye ikoko ende vachatanga kumubikira macharges akasiyana vachatanga kutaura zvinhu zvakawanda vachatanga unosvika zvigaranda zvakamira if you still remember madezi aya paitanga kuzodetserwa nyaya chinzi right ende munotarisa kunhingirikini kwachivhayo kwapiswa kuofisi kwatagwirei kwapiswa kuofisi kwanhingi zvigananda zvese kuri kunzi kwaita sei kwapiswa pakazoonekwa mota dziya dzengomuka dzikangotsva panhingirikini so those issues macharges futi ekuti akangonzi adhipotwa adzoserwa muZimbabwe anosvika akanosangana nenyaya dzonzi right iwo paofisi pangu pakazoya pachipisirwa mota yechirudzi you understand nyaya iripo umwe anogona kutoti imota yangu yakwapisa ndiwo wakatozviadresa kuti kwapiswa mai zvifambisa sei you know the story inenge yakuitika even kana nyaya dzimwe dzema-treason charges dzedzo dzinenge dzakuda kutanga kunopinda futi ipapo you know nyaya dzepolitics ndo zvadzinonetsera futi sometimes ndoava petochitaura kuti unoona munhu kana anenge ari kumba kwake kuti hamusi kunyatsoita serious hamusi kunyatsoisa chipawa pazvinhu izvi hamusi kunyatsoatakana nevanhu ivavava so onekwa zvinozosvika manje andozvona chinenge chakuzodiwa support ndo panonzi mazimba rambai makamira naComrade Nyoka and I would like to thank vese vakwanisa kuti ayo regadza tifambe tiende kucourt unoziva kuti it's not that easy kumana kuti musi weTuesday vanhu vanga varipo vakamirira munhu ungatosiya ungava mabasa machinji kune kushanda vanhu today Thursday panzi papostponedwa vanhu bva vadzoka futi in solidarity with him even ma previous court nhingirikini aingoitwa vanhu vaingozvipira vachisumuka vachiuya vachinomira naComrade Nyoka so those people vanoda kutotendwa because vanhu vari kunyatsonzwisisa zvinhu zviripo you know it's not that easy kumana kuti ungonzi wasiya basa rako and you know varungu vemuno vanokudza kuti no work no pay ndo mutauro unongoitika but vanhu vanongozvipira vachiti tiri kuenda ikoko kunomira naComrade Nyoka so ndo nyaya dzacho hama dzadiwa ndo zvaitika but I'll come back kana ndichinge ndine zvandaona kuti ndasirira ndichadzoka zvekare ndonyatsokukuzivisai kuti chii chinenge chazonyatsotora nzvimbo after ipapapa but for now tingoti Comrade Nyoka vanenge vatodzokera zvavo kucourt he was in court for your own information but chamboitika njengombota mbonzi hana kuuya mboningirikina anga ambosiyiwa chichi you know nyaya dzacho dzinonetsa kana ndo zvinodai mbotora papa nchitanga kakudribla kunzvenga vanhu kuti vanhu muite kakuvhiringidzika musara muchindikira bosi kuona zati pese panenge pane judgment anenge achiziva but unoona kuti basi vanhu vese vari kuuya in solidarity with that person manaka wandozvona saka vanenge makungorowa chekuseri but for now ndo nyaya yacho payava I think ndakwanisa kuexplaina zvese but ndisati ndadisappear kana uri muSouth Africa uchidawo registerwa company yako usina work permit kana kuti study permit zvanyore bata education research yana mukoma owen vanokuitira chinongodiwa chete ipapo ivalid passport vanokuregistera company yako vokuvhurira FNB business account ende vari reliable asi zvinhu zvaya zvokuti vanokuvhurira zvimaaccount zvimwe zvinoitwa nevanhu zvokuti vanozongonzi ndakazomboda chiaccount changu chechakati izvi zvinhu zvekuti it's an opportunity yakatovhurwa hazvisi zvekuti ungamboningirikina because ivo pachavo itori company inoita izvozvo asi ana musiyama iwo chingowafonera wabvunze maprizes for now zviri papromotion ari mukuona kuti kune chando kasika pane kachando kakapromotion kemuwinda so kavari kungorova especially for those who are in South Africa but kana uri outside South Africa unokwanisa kutaura nawo zvekare wobva kuti ndabva nekwaclient nini ndoda kuvhurirawo FNB business account yangu mobva mandiregisterawo company yangu ukangoti wabva nekwaclient chete zvinhu zvako zvinogona kuita easy unogona kuiwana that promotion kana wangomenshena kuti wabva nekunoko so manyaya izvezvi musazoti
ndakujambai padhiri munoziva kuti handidi kuti musarire padhiri. You never know, mangwana wo ukaita mari ukazojumawo matenda ako zvakutoitawo easy, patinoita kutaura kuti muri yeZimbabwe paridiwa zvakati munenge makasimba homwe. So contact Owen panhamba dziri kubuda dzendakuisirai pascreen idzo dzidzi.